Mukanya ndanzwa muchiti album rakapera rasarira zuva chete. Shoko ramina ro kuZimbabwe nevese vari muCanada, America, Europe, Australia. Changosara kuti tingori pazita ndofunga nekungoti remixwe nekumaster zvova zvapera. Album ratopera isu takangoti hakuna nyama inotengeswa isipo. Imi rikabudirira album. Ngatimbomirira August. Kune avo vose vanenge vachida kubatsira hapana pamwe vanotaurira munhu kuti ndina album yo usina chinhu chakapera. Nguva yaunenge ine chinhu chakapera ndonguva yaunenge unotsvaga munhu anogona kukubatsira nekuti tega hatizvigoni. Zvinotoda kuti titsvage vagara vari mumabasa, isu takauya mumabasa asi vagara vari mumabasa ukavaratidza zvawanazvo kuti aiwa chinhu chapo. Rine masongs mangani? Zvatiriza about 6 songs dzinyowani dzisina kupera dzanzwikwa. Tichaisa 3 mabonus, dzimwe dzacho dzakateererwa dzimwe hadzina, saka tinenge tichiedza kupusha zvinhu zvatisina kumbobvira taita kuti zvisvike kune vanhu zvakanaka. Chowanikwa matengeserwo achinoitwa kuti chinge chichienda kuvanhu. Changosara kuti tingori pazita. Ini shoko rangu rikuru ndererudo, kubatana kuwirirana chete ndio upenyu hwatinodawo, kuti ukaona mumwe wako achitambura asina chekudya uchimupawo togona kurarama sevanhu. Pakashayika murombo mupfumi haararami, pakashayika mupfumi murombo haararami. Saka ndo life yatinayo. Tofanira kuzongoziya kuti mumwe wangu kana asipo ndichararama use. Ndo panobvira rudo kuti vanhu mugone kunzwanana nguva nenguva. Shoko ratenjishambadza iri rinosanganisa zvinhu zvakawanda pakurudo, kusvika kune nzara, vari kurwisana, kusvika kune munhu wese rinotaura zvakawanda, but zvinongoenderana nekuti iwe wakamira pamberi. Kubva kuma-1990s vamwe vasisipa ishungu dzekuti zvese tinongosiyira Mwari. Kudanana chete ndio vanhu tikangoziyana kuti tiri vanhu toregera kuurayana, kubayana kana kuita zvinhu zvakaipa chete. Ndo zvinhu zvanongoda kuti vanhu munorarama zvakanaka kana muri makadaro.